Aiwa kama mzukata basi kana. Aiwa ndikuwaridza totoiti hodha pero kiti yese yemumba nemhete dzirimo saka iwo kana vachinditi akabuda akashama ini ndindaiona ndobva abuda ndobva aenda akashama haana kudzoka ende mukadzi uyu makamutora patouchline patawa light repatipa raro mukauya mukamupinza mumba kurara pamubhedha wangu wandakatenga inini ndinotozikanwa nomaraini nyange nasabhuku anozviziva ndichitambura ndiri ndega ndichiti murume ari kuungadza mari ndinoyapatouchline ari refuri linesman nhasi ndafara steki vanhu vokuramba navaita vashoma nditi kana vaya kuti ndakabata mukadzi nemanda eja saka tinoiti kushanda pamusoro imamo inewo ndauyawo kuno taurisai mai ndauyawo pana pane nhau yekushungurudzwa nemurume shungurudzwa nemurume ndozviri kukepero ndoda kuti andibudure pachena nekuti kugara kwandakaita naye ndava ne5 years gadzika yenyu yetenyu hapana anotora nhasi akapfeka masutu makepto ada mangwana avo mbere muta taurisai musondozingauya baba wadatamba nesu taurai tinzwe hanzi ndibudire pachena nemudzimai ndaikumbira kubvunza kwavari kuti bvunzani iwo madzimai angu kuti ndawabudira pachena handisiuza zvakakura kuti ndawabudira pachena kuti muchiri kumuda here kana muchamuda ndiri kuwada ndinowada ndozvangaibvunza hanzi kudai mama naiwe shama vanorwara vanorwara kubva uchivatorana navo vakambotaura here zvavataura nhasi nhau iripo ndeyekuti mupendurangapamubvunzo chete kubva uchitora amai vachiuya pamusha penyu vakambotaura here mazuva avari kutaura nhasi saka manje nhasi vataura chei hanzi nhasi vakataura sei kunomubvunza ari kubvunza munhu vataura pane nhau yakaitika chiitaura ti nhau yakaitika ndeyekuti ndagara navo zve4 years takaroorana na2020 ndagara navo 4 years handina mhuri navo saka panipo vakazosvikawo ndine madzimai atofungidzira pane pakasvika sei panipo vakasvika ndine mumwe mudzimai wendikufambidzana naye nekuti ndinoda kuita mhuri naye saka ndokuonana kwatakangoita chete asi ndakavabudira pachena kuti ndomudzimai toda kuroora moita wanyu akakonana nyaya yekuti hapana mwana azvazondowana ndine mumwe mudzimai wandikufambidzana naye wandoda kutora nekuti handina mwana saka takakakonana ndaamusondosa saka takakonana kasi takazowirirana ndakazovaudza kuti ndiye mudzimai wandoda kutora vairi ndizovataura havana kunditaurira kudaro ndosaka ndakauya kunoku nhau yakaitika ndeyekuti pandakavawana vane mudzimai wavo mudzimai akabva abuda nepahwindo akasiya hembe ndoidzirapa akabuda akashamba ivo vakatisa vavo vakaenda handina kutaura navo kadza ndakumubvunza tagara takabva pane akati yananisa ndakabva ndavabvunza inini ndikati baba ndibudirei pachena ndigare ndaziva nekuti ini ndakaroorana nemi kubva kundibvisa pandaya ndiri kusvika ndiri panapa 2019 kusvika pari zvino hamusati maziva vabereki vangu asi apa iko zvino ndagara nemi makunditi makuda kundiroorera mumwe mukadzi vabereki vangu musati mavaziva munoona kuti zvinoita here vakati ina ndisida kuroora ndezvekuti ndaremerwawo semunhurume ndakapatambira ndobva ndapanzwisisa mamusiko ende handisipo ndogara kumusha kugoromodzi ndokwandogara nguva zhinji kuno kundoita kuuya ndichidzokera kumusha chiuya ndichidzokera saka zvadaro manje takabva tanetsana futi nobva taenda kupolisi nenhau yehembe dzachitidzosera muridzi yehembe saka takanosvikawo kupolisi vakasvika vakati nyaya yenyu haisi kuita kuti titaure kuno munogona kuti tokunisai kwamambo mundotaurira kwamambo kana kuti matadza kuwirirana takabva tadzokera kumba nobva tati wirirane
pasina madays mukadzi uya anga achiuya achipiwa mari, mwana achiuya achipiwa mari achienda, mwana achiuya achipiwa mari achienda. Inini ukumusha uku ndave ndagara ngati muna March 223 vachingonditi hanzi gara kumusha toda kutenga zvidhina toda kuvaka. Ndakagara nonga 10 months dzese pasina kana chiri kuuya, ndichipiwa $20 pamwedzi, $20 pamwedzi. Ndobva ndakupota ndichienda hangu mapurazi ndichishanda kuti ndirarame semunhu nevana vake vaviri. Zvadaro ndauya kuno ndopavanogara vachindituka, haubereki, hausi kundiitira mwana, hausi kuda kuvaka. Ndovabvunza kuti mune dhoo ramakambonditi dhoo frame here ndoda kuvaka, kana kuti mune chirata ramakanditi chengeta ndoda kuvaka. Aiwa, ndoda mukadzi anondibarira mwana. Ndikati imimi ndakakuwanai mune umwe mukadzi andakatsiva muchitaura kuti aenda nenhau yekuti angachitsvaga mubereki. Saka ini ndinosimuka here ndega ndoenda kun'anga kana zvinoenda muprofita nditsvage mwana, nekuti kwandatsiva wacho ndakuti maita hana mwana. Saka ini ndofamba ndega, ngatifambei. Vanobva vati aiwa ngatigare mukadzi wangu, inini ndine vana vangu 3, iwewo nevana vako, saka ngatichengetane. Saka inini ndiri kuti apa zvavakundiita vakuti vakati garei vanongonipa 2 days 3 days dzekuti ndifare mumba. Vanobva vandituka, havasi kuda kuti ndishande, havana chavanoda kuti ndiiti. Vanobva vandirambidza usatengesa, usashanda, gara. Votanga kundituka, vachindituka notuka vachibva vandiudza nezvemukadzi uya uya. Inini kwazvinonde ndakangogara ndakadai. Handina kana tsvakirai kuno, makore osaya ndagara navo. Hapana kana kuti vazive kana mubereki wangu. Ndopandakaona kuti nyaya iyi yanetsa. Ndadzokera futi, tanetsana. Hausi kuda kundivakira. Ndadzokera futi kupolisi. Polisi ndopaikati chiendai kwamambo. Ndokubva ndatsvaga mupurisa wamambo. Ndobva tavawana zvesvikwa, vakauya vakataura nesu, vakada zama kuti iyananise. Murume anobva ati nyaya iyi ngaikwire kumatare. Nekuti ini ndakamuudza kuti ndinoda kuroora. Ndikadai maida kundiroorera, mukadzi uyu handaimuona akarara pamubhedha nekuti anga neimba yake. Ende mukadzi uyu makamutora patouchline patawa light repatipara. Mukauya mukamupinza mumba kurara pamubhedha wangu wandakatenga inini nemari yangu ndichiti ndiri kuvaka. Imi dai adzoka uye atora hembe tamba kuti abuda akashama chii. Iko zvino ndiri kuti ndikafamba anenge achiditisa kana kuti anenge achiti chembere inogara kumusha ina ndigari kumusha. Ndobva ndasiya zvakadaro. Saka ina havana kundibudira pachena. Ndakanotora tete vangu vakauya vakavabvunza ndezvekuti vakundikane kuuya kuno. Vatora tete vangu, tete vakavabvunza futi vakati aiwa ine mhuri yangu ndoida, mukadzi uyu chaitamba. Tete vakati kana mukadzi uyu maitamba, chiripa hembe idzidzi mushifte kumunhu wamuri kuremedza, nekuti hembe idzi akasiya amene akabuda akashama, hana kutorerwa, hana kubvisiwa, hembe idzi akasiya ega. Saka ndonyaya iri kunyanya kuti ndineta kuti ivo ngavandibudire pachena. Ndanzwa nekutukwa nzauzvari, ndinoda mukadzi ari kundiitira zvinhu zvakanaka. Ndanzwa nekutukwa nguva nenguva. Apa ndakangovawana vari munhu asina kana chinhu chaanacho kana kuti izvozvi vanzi vari kushanda. Takatanga tese kuti vatange kushanda mushini nekuti vaiti mukadzi akaenda akatora zvinhu zvake zvese akaenda. Saka inini tachigara ndiri kumusha ndiri kuvavarira. Ndikaenda kumusha kwacho vatengi fertilizer, vatengi mbeu, ndinotozikanwa nomara nyangwe nasabhuku anozvisiva. Ndichitambura ndiri ndega, ndichiti murume ari kuungadza mari ndinoya patouchline ari referee linesman. Unogara kubama. Inini kumusha kwangu kubhoko, asi kumusha kwavo kwandawanza kugara kuGoromonzi. Goromonzi? Kwakunogara bhora uko. Kunoku ndokwavari kushanda ndokubasa kwavo. Pakushamba patipara ripo pa. Mune vana vangani baba? Ndine vana vangu 3. Mwana anaitwa mwana wangani? Kubuda mimba inoitwa nomukadzi ari kuGoromonzi. Wakaitwa mwana. Tagara tese nguva yakareba. Aiwa. Vatikangogara chete musingazvitsvagi, mwana anototsvagwa nevaviri. Wezi kwanza 10 months dzavati tagara kuGoromonzi vasina murume. Zvinobuda. Mashoko avanenge vachingotaura. Munoziva kana munhu achitaura nyaya yake ndo matauro anoita. Hapana 10 months dzavagara. Saka unogara nawo izvozvi ndinawo titese mushamba. Right. Saka vamakatora mainini vaiva nehembe idzi vanopamira. Vanopamira. Zvino makadii kubudira pachena kana mainini vane pamira kuti aiwa mudzimai. Ndakudai uyai kuno tichiita zvakanaka. Ndakavaudza ndonyaya yacho iri kunetsa iyi. Kutoti watozosvika pakutondirowa nenhau iyo ndikabuda nepamwe kuti ndisina kupfeka. Unorowa.
vanotora mapoto nemapanga vondirwisa saka ndakaona kuti kurirwisana nemunhu wemukadzi hazvibudi. Asi makapaona senai baba kutora girlfriend muchiendora naro pamubhedha womukadzi haipa pakaputsika zvavo zviri kuwanda muzarwa. Ndanzwa mai vemuchitima vakavatienda kuruzevha toda kuvaka, vaenda kuruzevha vagara for at least 10 months, hapana kana door frame, hapana kana window frame, hapana zvidhina zvakaunganidzwa kuti pari kuratidza kuti panoda kuzovakwa imba imwe muri kunokutanga kuparari. Maida kuti vavake nei pamusoro mari ndakavapa zvidhina havana kutenga zvidhina zvacho, ikasvika pakutsakatika ndikazosvika pakuvapa ari mawindo no ndakambovapa zvidhina, ndakambovapa mari vakatorera imwe mari yavakaenda vakanoshandisa zvisina kana kuoneka kuti mari yacho yashandira. Saka ndichibva ndasvika pakuti oright beta nditenge ndigadzire mawindo, chibva ndagadzira mawindo chibva ndavapa ndikati endai musatengese nemari, ndakaona kuti ndikashandisa iri mari inoshanda, chiendai munochinjasa nezvidhina. Vakaenda vakanochinjasa nezvidhina, zvidhina zvacho zvitoripo. Asi ndakanzwa kuti nyaya tiri kunyanyonetsana ndeyekuti kuvaka, nondikavati kuvaka vari kuti aiwa ina ndivake pamusha mainini wasati wauya, tora mainini wauya tivake tese pamusha. Ndikati aiwa musha ndiwako, mainini kana ndakuzotsvaga wakuzoya pamusha ndinotsvagira kwavo pekugara vagare pamusha. Pambudzi vachiri kunyanya varwadza kuri kuti kana iwe waenda kumhondoro muGoromonzi vaenda mai vaGoromonzi kuri kutumira $20 amaiwo namaini kuno muchijeka zvenyu zvinoita se chinga chinobvata vatiri kuti isusu zvese izvo tazvinzwa vatoda kudzokera pakuti kuri kuti kudii kuadzimai avo vati ndibudire pachena pachena pavari kureva ndepekuti vakanditi iwo vada ndivabudire pachena kuti ndoda kutora mumukadzi. Ndakavaudza saizvozvo pamusoro havana kunditaurira, chero tete vangu kwanisa kuuya. Mimi muri kuti wokudii nhasi dare rino raita yataurira dare kuti nini ndiri kuda chipari, muri kuti wokudii? Ini ndichipari chavo handichirambi, asi ndiri kuti inini ndiri kugara pamusha penyu, vabereki vangu havana kana tsvakirai kuno kusvika ndataura kuti ndoda kuti baba vangu vauyewo. Alright mama, zvamakutaura zvitsvakirai kuno imi kana maona kuti ndozviri kuitika pamurume uyu handiti mubvunza mubvunzwa nedare kuti murume nhasi dare rakuudza kuti munhu uyu ane mumukadzi handiti maiso pachena makati endo kuita nazvo. Nyaya yamakutaura iyi inoda baba venyu, hamuna kuona vanhu vachitongwa pa baba vangu kuuya vauya, asi kuti chinondirwadza ndechekuti aiwa iyo haisiri yenyu. Imi manoda kubudira pachena nemurume akuudzai kuti ndinokudai hani manziwa momira full stop. Ava vapfunza dare ndida kuti rizive handitika kuti mimi muzive kuti uyu anga achikunzvengai asi ane mumukadzi handiti ati vanopamiri. Imimi zvamuchita manje munoenda nyama kutaura kuti ndoda kuti vakunotsvakira kuna iyo venozviwana baba venyu, taurai baba venyu imimi ndiwa kure dare vakwirirewo. Izvozvi baba vangu vabva kugogo vakarara vachifamba, baba ava havasi kundichengeta, havasi kana kundipa chikafu kana dhora. Munotaura tare nepfuma yamutaura imimi kuti handira kubvisa sendi nzwai totaura musapinze nyaya idzi. Nyaya yamunofanira ndovavaka nyaya yedare rei budire pachena, murume akubudire pachena ndinokudai. 2 ataura kuti ini ndinomwe mukadzi nhasi zvanga chamba kubvengai ndo nyaya dzenyu dzanyaya dzechikafu maakuchitaura dare rikubatsirai, asi ndati imwe yakuda kutora iyo haizi yenyu. Itai kuti baba venyu vakwire chi dare ndodivanoda pfuma yavo. Imi hamukati kupinda nyaya yepfuma shona imwe ndo panoti ngavandibatsire papa nekuti ndikanzi ndakumusha havana chisapota vari kundisapota, vari kudya mari kuno. mari ndikuapa imwe yacho nekutoba nekutoba kutotora mari mimi yavanotora tisina kuira nemakati. Taura iwewe kuti pamwedzi ndiri kuvapa mari yakati avataura iwe uri kuvapa vati $20 iwe uchitaura wokusaidi kwako kuti aiwa inini mari yandinoziva ndopa adzimai vangu imari yakati rozi avataura kuti $20 pamupai ndotovapa $100 pamwe mari yako kana basa rakawanda pamundovapa $100 pambacho ndovapa $50 $60 toita kana zvekuti wasendi havana $100 yavanotipa
$20 pane pandakambowapo paitombonetsa zvinhu ndofunga anamboita 2 months aiwa zvindiremere zvine zvakanaka zvinodhipenda kuti inini ndine basa rakawanda zvakadii pamwe pacho ndomboshaya basa pamwe ndorwana pendinomboshaya ndinovapa $50 pamwe pacho pendombowana ndovapa $100 zvokuti kana handina chendo kuvakanganisira mhuri ndikutochengeta kumusha kwacho ndeyavo ini nevangu vana chaivo pamwe handisi tokwanisa kutoendesa kuchikoro semwedzi wapfuura ndakarwadziwa sterei kuti vakandibira mari vachivaenda nayo wakatora mari mwedzi wakuda kutonopera tapasara 4 days ndichiva ndibhadhare rendi ndatovati mari itumirai vana $30 tumirai mainini zvikanzi amainini vanozvionera tikati aiwa tumirai mainini mari iyi mukavatumira mainini mari $30 70 yasara itobhadhara rendi ndopo wakabva watora mari iya yese ndakangoti ndangobuda pandakadzoka ndakangonzwa chinzi mari iya ndatotora yese indavo hameno makuhwa vanga vataurirana panze nemwe mukadzi pamusoro wedare isingaendi kure musi muna December vakaine $20 aiwa inema musi muna December vakaine $20 yatakatambisa Christmas kumashure kunda ndine zvikwereti avatengi fertilizer zvandataura hatina chatinokohwa mumba vagedhi ndikavati baba handina chikafu vanotikwereta baba handina chakati vanotikwereta vana vebaba hapana kana hwana wandoziva ndinongohwa vachinzoti umwe nomwe mukadzi ane mwana wake anomboshanda kupi vanoweredha vari patiparari pari ane mari topanenge achiona vanhu varipatachinai vesha mari chengeta mukadzi wako kai utarisa kuno kuisotso kuti chengeta mukadzi wako andoona kuti mufambazi abasa akatiza kubuda ari muso dari munhu kwaiva wakatora aikumbira Zambia kuti kana ndovhura ndotitaurirani zvinokona chijamba pawindo orega kuti raimbi dzake iwe umwe munhu yaari right naimamba wakabuda wakapfeka mune chine chiyamai rega ndikuratidzei kana vachinditisa navo inonga mukuru wacho aripo yakagara taura mune chichimuzosunzaka zvese kiti yese yemumba iyi yese iyi aiwa ndinotokuwaridza totoiti hodha pero kiti yese yemumba nemhete dzirimo saka iwo kana vachinditi akabuda akashama indindaiona ndobva abuda ndobva aenda akashama haana kudzoka kana nanhasi kuti auye azotaura mama ndazvinzwa tora izvozvoi mukadzi wandaigara naye iwe mpei mama isai plastic mukadzi wandaigara naye vakangochitora munhu havana kugara naye amachiisa plastic naiwe shamari unoziva kuti wakangopetaka nyaya inopera zvakanaka izvi zvinozobuda kai zvinonyadzisa iwewe waona pane chii chikumbira regero naamai regero naamai tipedze nyaya kumbira tiendeka kumbira regero kumbira amai si ako ende basa zichatorwa nedzako dzounoziva kwakwazitora umberaka nyara kuseka amai enda mugara zvakanaka munodzoka musa 28 kana zvinhu zvisauchinja mumba handiti $20 mazona yakaoma mari rushayika zvoshuwa pachimbotirana nepaunogona handiti aifungidzira kuti iwewe pera umwedzi kwacho enda nemari kuna amai aiwa ngambomira kuenda kumusha aiwa kuenda kuna mukadzi wake akuandira kune uyo waari kugara naye ava ngambomira wambogara iwe mjingina ngambomira kuenda kumusha zvinhu zvifambi apa arume aruri ndichienda inosaina pawebude shamai kumusha kune mhuri kanda vavakanditora ndandine vana vari kumbogoromonzi mona china motaurira mudzoka ka 28 kamwe kachona kane 10 years kamwe kacho kane 13 ndara chinonzi kuchengeta mhuri wakaona mukadzi unodhonza nesanzu nechi
nemarara avo sanzu nemarara havasi vake kazito zvaakada saka ngaachengete vachigisi tora 30 uyu ari wiki uyu tidanda baba ruwiki tisunga izvo handisandaziva kuti ndomuona kuti ndoda kutonzwawo bambo toshipa puwa hembe dzozoniresa chipai toshipa wazviziva nesamoni racho munhu afamba ari pedzi wapererwa hazviitwe kasi aiwa ka iwe komuse mukadzi sumuka tora mukadzi wako bude baba vavo ukatati olright ndiyatataura iye kuti munumira changamira iwe chamani ndiyatataura kuti baba vavo ngavakwire dare rokwirira upi uyu mukwasha handi vatova varipo panapa ngavakwire samoni wekuti uyu auye mudare nenyaya yepfuma asi anofanira kuvakwidza baba vanobva kugokwe ndokovanobva pamusoroyi apa paizvozvi vakavata madeko vachifamba ivo chaivo nhasi vandinyima dhora rekuti havasati vadya kana chinhu vari kundinyima mari vari kundinyima hapana chavari kundipa nemumba muri kuti ndiri kushungurudza hamisa madya uye kusiri kundikupei mari yechikafu saka izvozvo vanoda mari yekuti vadzokere nekuti makore awanda baba vachitambura vari kumusha wantaurira ndikavapa mari pane mari yandapa mapuwa mari ne baba muzukuru wangu wandaye naye mapuwa mari si mzukuru wapuwa mari baba muradzokera musharini vaivatofambira nhau iwoyo mari yebhazi inaoneka rinecho iwe usatongekuita kuzodzimisa kamera kataita fight ari wiki munhu uyu rega ndikudzisha mari ndikakubvunza ka fambi dziri muteparari dzimwe dzacho dzotobva kupi kuharare kune munhu aito kwandikakurira ndi kuharare ka aitota muno makandibata mamwe ndirwisa cheti anzanzi chief bushi yanzvadzi yangu ari kuya kuzotora mari yako uchisafisa mhuri dzako tatisisa baba vandovaona chikafu chotenga nhasi manhera ano izvi vatakure mubhazi uende navo ndochaona zvokuita ipapa anditi asi baba avo ngavakwire dare ena wakwidza dhora une mari imomumako izvozvi ndanga ndanguya neya watatakurana navo ndava nemuzukuru wangu tanguya muri tu nemuzinani nemuzukuru muzukuru iye muzukuru engambo yatimbomupa leseni iwe muzukuru kuno iwoweka ava ndambuya ako ka usadaro ende mugadzisa nyaya yekumba iwe iwe ndibata muromoudai unoamisa 20 inokwidza tizoraende kumangwana mari unayi pamusoroyi baba ini nangu baba vatoendi because baba ndoda kutoti vakwire kuti ndibvisirwe pfuma wasati vaende baba vatoendi ndoda kuti vabvisirwe pfuma nekuti kuti vazodzoka futi goko vachiya kuzokwira futi dare kuno zvino ndiri kuona zviri kuvaremero ava vambe netigrisa chikwekwe chingadone netigrisa zvinowakwaa chitakura mukadzi wakoyo mubude utakura atezvaramende kumba zvakanaka iwe batana mukadzi wako amai itai imba yenyu fambe musha makabhidhaira manjika muchibva mamambo ndiwana funga kuti hamugadziriki mazvinzwa amaita basi idyai mudhara
tinazo chembere kwedu kuti kareka mukasita kusemba pane zara chamawirira kudare chimwe Chenda izi. ai na moji kamdara Kutenga zada ataka predi hapo mzukuru. Yatengeneza damu. Cheka wewe.